Manguma Express Padrumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Turumas Media Yakanyanya Turumas Media Yakanyanya Tinokukwazisai muri yeZimbabwe ndinovimba muri wadi tirikukwanai muri vatano kwese kwese kwa mungava muri nhasi tadzoka zvakare kanzvimbo yeMurewa kwatakanga tiri kuya tichikupai nhau yeRing nhasi katina ivo mama vacho vainzi ndivo vakapa mwana Ring. Mama ava ndo vatidana kuti inini ndakutadza kugara pamba ndiri kunzi ndakapa mwana Ring inozomupa mari zvese zvakasiyana siyana zvekutaurwa pamusoro pangu. Naizvozvo huyai mundinzwirewo. Saka zora nhasi ndo vatiri kukupaika tinzwe kuti vari kuti kudini nenhau iyoyi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndoendaba media yakavara Drumas Media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo ona yakandidzidzisa zvemalevo. Mama ndimi matidana kuti tisvike nzvimbo ino. Chii chiri kunetsa? Tanzwa paya muchiti makabatirwa demo muri musango. Tasvika pamba penyu hatina kukuonai. Chii chiri kunetsa? Ndinoda kutanga kumavambo amenoti munondibvumira here? Taura henyu zvese. Ndakauya kunoku 2014 nichibva kuHarare kuSt Mary's. Ndauya 2014 pamba pedu ndepapa ndichigara naamai vangu nababa vangu. Ini ndinoitwa Edina Mundende. Ndichibva ndauya ndichigara namai vangu. Mai vangu vakashaika, vakatanga kurwara mabayo 3 days. Rechifobva taenda navo kuhospital kwaMusami. Mai vangu vachibva vashaika vakashaya vakatikumbira kuti tivabvise kuhospital tidzoke navo. Tadzoka navo amai vabva vashaika vari pamba apa uri musi weSaturday. Ndobva taviga amai vedu tapedza. Mushure mekunge tabva kuviga amai vedu handiti panounganwa kuseni. Takaungana kuseni. Taungana kuseni kudaro vana vasekuru vakatiunganidza tikaungana vakatanga kutsanangura vanova ndivo sekuru mwana wanzvadzi ava vari apa vakanga vapuwa tsamba ravakanga vakapuwa tsamba namai rekutadza mhosva dzedu dzatakanga takatadza. Ndobva vatsanangura mhosva dzese dzatakanga takaita takatadza kumumwe nemumwe mwana. Vapedza izvozvo ndobva vati tizvoni tiri kuda zvinhu izvozvo vatakumbira excuse kuti aiwa tichazoita sei tichazokupai zvinhu izvozvo. Ndobva tabva ndobva tagara pakata. Ndaisangana nematambudziko akasiyana siyana. Ndisangana nenyoka dziri mumba ndikabuda saizvozvi ndikadzoka ndosikuona makuru iri mumba nofunga vanhu vakatanga kuuraya ndeava ndichishedza babatana tswapo vachiuraya ndizoshedza musoja wapo futi achiuraya ndichingoti ndikabuda ndoona makure. Ndobva taenda kuchechi kwandainamata kuSt Peter kwangorima. Ndobva ndapuwa munamato weSauti nemhiripiri nedhiziri zvikanzi kushai pamusha penyu pese kuitira nyoka dzisabude. Ndobva dzaita se ndakusha saizvozvo. Ndapedza kukusha izvozvo ndakagara nyoka dzisisawaniki handiti. Ndobva ndabva paya nchibva 2016 baba vangu vachibva varwara serious. Ndakabva pano sekuru ava vangu vachiri kugara kuzasi uko kumba kwavo kukudongo. Ndikabva ndikanotaurira sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu ndikati sekuru baba vangu vanzi varwara serious. Zvikanzi ayo wanga wafunga kuita sei? Ndikati inini sekuru ndafunga kuti inini ndiende ndinoona baba. Sekuru vakanditi kwete iwewe unofanirwa kumira
kana une mari ndipe kuno ndiendeni ndinoona baba wako ndigozodzoka ndokutsanangurira ndobva ndavapa sekuru mari inoita $7 sekuru ndobva vaenda nekwarusike vavati ndichapfuura nepamukwasha wako manzou ndasvika pamanzou ndichamutaura naye ndasvika kunoona baba wako ndakudzoka ndichataurira manzou zvandendaona saka sekuru vakakwira bva vapfuura nepamanzou vasvika pamanzou bva vamutsanangurira manzou nyaya yandikutaurai ndobva vaenda kuHarare ndokusvikaona baba vangu vasisatauri ndopa vakasfona vavafona bheki kuna manzou vafona bheki kuna manzou vachikumbira motikari yekuti baba vangu vadzoke kuni pano pamushapa ndopakatumirwa motikari kuseni na4 o'clock namanzou ichienda kuchitungisa kuSt Mary's ndobva sekuru varipo amai ngava varipo ndobva sekuru vatakura baba vangu bva vauya navo kudai ini ndaenda kuMarikicho ndakasvika motikari yatomira rori ina baba vangu nasekuru avo nemunin'ina wangu anonzi amai ngava ndobva ndadzoka ndobva ndasikuona baba zveshuwa vari kurwara ndobva tasumuka bva taenda kunotaurira sabo kuti ndo zviripo baba vauya nasekuru varipo vari kuita se vari kurwara ndobva taita mazuva inofunga svondo baba vachibva vafa vakatofa sekuru varipo kuseni nagodhi mutungagore anogarawo vasvika kudaro sekuru vakati vafa sekuru ndobva vabuda ndobva vadzokera kumba kwavo ndokugaragara tikati sekuru takuvatsvaga sekuru vaenda upi kuti tinzwe kuti tingaite sei zvikanzi aiwa sekuru vadzokera kumba kwavo ndopatikanzi aiwa enda munovashedza pavaenda kunoshedzwa sekuru akati vari kuda mhere yemukwasha wavo kuti mukwasha wavo afa tikadzoka mubhegi mari yakabviswa nehanzvadzi yangu inonzi Amos anoshanda kuwifa kuHararoko achibva abvisa $5 ndobva sekuru avadzoka panhamo ndobva ini ndandakajoina Zimbabwe Barrier ndobva final police ndafonera ichibva yauya bva vatora munhu wavo bva vaisa mubhokisi bva vauya nechikafu bva taita nhamo tichipedza kuita nhamo ndobva ndagara ndasara ndiripo matambudziko akaramba achingowanda matambudziko achiitika ndisangana nezvakasiyana handiti ndichigara ndichinyarara handiti pambera kwakauya n'anga yauya ndobva taenda kun'anga kuya ndobva tikapinda sekuru ava vanga vasipa vari handisi kuziva kuti kuHarare here ujibika handichaziva ipapo ndobva taenda nasekuru ava nemunin'ina wangu anonzi Shupi ari kuRaino ndobva taenda pai mun'anga muya tapinda mun'anga muya semhuri zveshuwa sekuru vakaita sei vakanzi taurai zvinhu zvenyu shedzai zvinhu zvenyu zviuye vakabata tsvimbo kudai isusu tiri kumashuro iyo tsvimbo yakabatwa kudai magona murori ndobva sekuru vashedza zvinhu zvavo ndobva zvauya bva chasikoti chamboda kuyako bva chadaiwo bva chasikoti apa china imi maitozviona here chini kupika tatiritomo ndobva chabuda handiti chinhu gona abva avabata kuhuro kudai vachibva vabudiwa navo panze kana sabhuku vanhu vese vanga varipo pamhonyera vabudiwa navo panze ndobva vanzi mavaona here ava zvikanzi zvikanzi sekuru taurai kuti chinhu chenyu ndobva vatsanangura gona bva vatsanangura zvinhu zvese zvikanzi ndo zvaitadzisa vana kuti varoorwe vana vawane mabasa vana rufu rwese rwaikonzereswa nechinhu ichocho vanhu vakazara pai pachura kana mukaenda pachura pamunonoona vanhu vakazarapo zvanga zviri zvii zvakauya chinhu chakabatwa so zvekuti mumafirimu asekuru gona chiriko imi sokuona kwenyu maifunga kuti chii tizive hedu sechinhu chine chagadzirwa nemushonga kuti chii saka kokana mainyeperwa hatizive ipapo hatizive kuti takanyeperwa here kana kuti hatina sezvo takangopinda imo ndobva tapinda muye tabuda ndobva vanzi mombe ndobva vauya kunobva vatora chii vatora mombe vakauya namaki handimukunzwa maki mwana womunin'ina wangu wokuraini vauya bva vatora mombe vachibva vadzokera nemombe iyoye kwagona pagona uyewe gona achibva aenda nemombe kunoku ndasvika kunoku sekuru vakabva vatanga kuita se kunetsana neni kuti ndikuda chi
mombe yangu yawaendesa kwagona muroi ndakadzokera kwasabhuku ndadzokera kwasabhuku sabhuku achibva anoti inini nyaya yenyu pamakabvisa mombe pachona ndakanga ndisipo handiti pamakabvisa mombe ndakanga ndisipo inini saka nyaya dzemombe idzi dzinoenda sei dzinonetsa munotodzokera futi mani magona mangwana ndopakasvika sekuru vafonerwa nadzimai wabva wauya ndobva tadzokera magona muya mwegona akataura kuti zvinhu zvenyu chichichi handiti ini vakazodzokera ndisimo imomo vakadzokera nasekuru nemwana wavo ndobva vataurirwa zvavakataurirwa handinauza kuti vakakana kuti ndobva vanzi tokudzoserai mombe hamene kuti vakazotadzana sei kuti mombe idzoke ipapo vakanga vanzi vanodzoserwa mombe yavo handiti tichipedza paipaya tichibva yapera iyoyo ndapera pa hapana kuita mazuva ndakabva ndanetsana neanonzi Tapera anogara apa handiti ndanetsana naTapera uye handiti tabva tanetsana achiti waba huku yangu ndobva ndabva pamba apa taenda pachibhoro pataichera mvura tikuchera mvura kudaro ndobva Tapera uye tanetsana nguwa sekuru vakabva vasvika handiti tabva tarwa naTapera vana vepapa vabva vatora mavhidhiyo makarwa pachibhoro anapa nyaya yacho yamamanitsana yanga iri nawo ichii yehuku kuti wakaba huku yangu imange mabawo here ndandisina musi pastofu pamba pake pastofu yanga yakayanikwa pastofu akapinda akasecha mudzimba dzese akaishaya ndobva sekuru vangosviko vachibva kubhora kumashopu sekuru nyaya ndanesana naTapera ndiyo nyaya yehuku chichichi sekuru akati akambouya akanditsanangurira kuti chi wakatora huku yake ndakati handinambotora ari kupi ndikati uya ari kutoenda uya ari kupushwa namai chitsaga ndobva wakatanga kufamba achipushwa ava sekuru vachifambisa kuti vaite sevamubata Tapera akabva akona akadai achibva asvika pamba bva atungidza imba tiri kubva kuchibhorani yowe imba yaita se yatungidzwa vanhu vese sekuru akati hapana mumwe ndandakateedzana naTapera ndiye itsoka yake bva vatora dhishi riripo dhishi racho bva vakwidibira tsoka iye handiti sekuru Samira vabva vakwidibira tsoka iye vanhu vese anama vese vabva vauya vese vanhu riraini vese bva vasara chichi ewo ndobva ndadzika kwamupurisa kwabhanda ndabva ndadzoka pano ndabva ndaenda kwasabhuku ndasvika kwasabhuku bva ndadzoka mangwana acho bva ndazofuma bva ndaenda kupolisi kunomhangara kune mupurisa anonzi 5 ndamhangara 5 akauya nechimotobheki akauya akatarisa ndikamuvhurira tsoka iyo yanga akakwidibirwa nasekuru Samira ndobva atarisa abva anyora zvaakanyora 5 apedza kunyora kudaro 5 akaita se akadzokera 5 akandifonera akati iwewe uri kunzi ndiwo wakapisa wega imba yako wakapisa wega ndikati ndogopisa chirudzini ndandiri kuchibhorani tese takarwira nyaya yedu kuchibhorani saka ndogopisa seimba zvikanzi ndiwo wakapisa imba ndikati alright mushure imomo hapana kupera svondo sekuru vakabva vauya vakati iwe uri kufunga nemba yehanzvadzi yangu gadzirisa kicheni yehanzvadzi yangu ndikati sekuru handakana mari handina kwandinoiwana munhu akapisa haana kusungwa saka ndoitei sekuru nemba sekuru vakati iwe ndiri kutaura kuti gadzirisa imba handiti ndopandakabva ndanoudza munin'ino wangu kwandiri kubva kumunin'ino wangu kwamaona nchida ndakati hona iwe nyaya yei sekuru ari kuuya achitaurira izvozvo akauya akataurirana navo sekuru akati sekuru hamufanirwa kuramba muchinetsanana naEdin munhu akapisa imba muri kuita se muri kumuziva pamusoro iyi tiri panhau yekupiswa kweimba ipapo imati manga muri kubhoho makaziva sei kuti ndiye apisa imba sekuru ndo vakateerana navo sekuru Samira vachibva vaona achipisa vachibva vakwidibira tsoka yake vakatoona achipisa achibva adai okay ndaenda kumunin'ino wangu bva ndamutsanangurira bva vazoti sekuru nambuya vaibva kureno vachibva havamisa iye anga ari apa pane nhamo yanga iri pasasa bva vamisa akati kwemi munoramba muchinetsana nauyu akapisa imba hamusi kumuziva here ndobva vafamba vachibva vaenda kumba kwavo ichibva yapera iyoyo nhasi tanga takatora mbudzi yaambuya yemudzimai wasekura takaitora 2020 pachiitwa guva raamai munin'ino wangu ati ndaunganidza zvese ndaanazvo asi toda kuita guva raamai ndobva auya
ndobva tati isu hatina chandinacho inini nehanzvadzi yangu inonzi anyway fombi tikati hatina chatinacho iwo zvawati waunganiza aiwa ndaunganidza nemhuri yangu tikuda kuita guva ramai tikati vanetsa here ko vaita sei uda kuita guva akati aiwa nda kuita chi guva ramai tikati aiwa allright chandekwana sekuru twanzi imi ndimi mukuru handekwana sekuru takasumuka pambapa tikaenda kwasekuru sekuru wangu akugara pavari kugara tikataurana nasekuru sekuru akati aiwa endai kwana mai vemunhu kwarusike muno vataurira ndobva tafonera ambuya wakwabushu ambuya wakwabushu bva watiendai kumhiri kwarusike kune munin'ina wangu ndobva taenda kumunin'ina wavo bva tanovatsanangura ambuya tauda kuti guvarani raamai saka uyai kuno ndobva vauya ambuya bva vasvikira kumwana wavo kumwana wamukomana kuno vanhuwo sekuru vedu vari kumira sababa vemunhu vadaro takabva pano ndobva taenda ikoko kumba kwasekuru ndobva tanotsanangura nyaya yedu yekurova guva eho ndopakanzizvo naambuya vanoitwa sorovhiya chiwaya ndobva wataura kati ayo inini mune mhosva dzamakaita mumashure ini ndiri kutoda $30 kana pasina $30 munondipa mbudzi tikati ambuya hatina kana chatinacho madi kuti mongoreverera zviyo tozoti tokutauriri tozokutsvagira ambuya wakati kwete handireverere zviyo kana musina undipechi ungava wangu tikati awa hapana chakaipa takatorana naambuya mukadzi wasekura tikataurirana naye vangu vane mbudzi dzavo dzahanziripo pamba ipapo tikataurana navo vakatipa mbudzi yavo yakadai soambuya vatipa mbudzi yavo tikapa ambuya vedu vaya vanhu ambuya vedu amamoyo abva vatakura mbudzi bva vatoenda naye kumhiri kwavo kwarusike ewo zviyo ndobva zvauya bva zvanyikwa guva bva ratanga kuita se kuitwa rapera guva chechuwa isusu handidi kunyepa takavarayirwa vaiuya sekura mbudzi yemuridzi tipe ichi mbudzi yemuridzi tichingoti asekuru tichatsvaga mumwe wangu haasati auya kuti tiite se atipe mari kuti tiite se ndivape ambuya vakazouya vega pamba ndipe mbudzi ndikati aiwa ndataura nemunhu pandiri kugara apa papanganai ndataura naye anditi zvochi achandipa chi mari yachona $30 ari kuya naye ndokupai $30 ewo saka pane mbudzi yanga iripo yanga yatengwawo nababa vemwana wandinaye vakati mwana anogowana chekukakaritsa achiita se achidhonza ndikati allright ndichibva ndandichisungira pamba saka ambuya nhasi vamuka kuseni havana kana kutaura nendi kana kudikana nasekuru havana kutaurira futi sekuru vabva vaenda kwamupurisa wasabhuku vaenda kwamupurisa wasabhuku wabva wamutaurira vauya namupurisa wasabhuku indandiri pamba ipapo pandogara papanganai saka vabva wasvika mbudzi yanga akasungirirwa uko ndobva wasvika wakati ndauya ndandakutoda kubuda tikanzi ndauya tikati mauya kwakanaka here tikanzi ayo tauya nenhau yembudzi ambuya vauya zotaura kuti vauda mbudzi yavo nhasi tikati aiwa hapana chakaipa vada mbudzi yavo nhasi mbudzi iri muprocess anyway ndakamufonera svo ndakapera kana makafona munotonzwa ndikapai foni munotaura naye hanzvadzi yangu mari ari kutotumirai yembudzi toda kutovapa mbudzi yavo ambuya zveshuwa yaane 5 years tisina kutese sina kuvapa mbudzi zvikanzi aiwa handisi kutomboda ndiri kutoda mbudzi iyoyi iri pana ndikutora iyoyi tikati aiwa kana muchida iyi ngatichiendei kune munhu akataura nyaya yeguva maidei munin'ina wangu tochisvika ikoko kuna maidei totaura nemumupurisa wasabhuku tonotaura nyaya todzoka bheki totora mbudzi iri pano tochikupa isusu tawirirana nemunin'ina wangu ndobva patanga paya ndopavaenda pane tambo yembudzi vakuda kuti vatore mbudzi ini ndabatawo mbudzi tikukakadzana ndopavatanga kunditi chibhakera mumusoro ndopavanditi hakamwi muno mumuro ndobva ndati pasi ndobva vanditi neni bva vandigarira kudaro bvatanga kundirova nditi ndipo ndakarara ndandakarara vakandigarirapo ndakarara une vachindirova ndopandangodaiwo bvandaona pama pane dombo vautaura chokwadi pamberi pajehovha mwari handidi kuvanzira mwari vandatora dombo ranga riripo diki ndobva ndavatema vakandibata vakandigarira vachindirova vakabata huro dai vachindirova ndichivatema nedombo kana makaona vakatemekachi uku ndanchivatema vakandigarira vakandibata vachindirova ndopauya vakomana uyoyo mupurisa wasabhuku haana kumbotisa aramba aripo achingoti imi zvamuri kuita ndikati ko imi hamubate here handindimauya nemunhu kuti tigadzirise nyaya ko ndo nyaya yacho here iyoyi zvikanzi mundende shedza mundende uya kani mundende kuno vanhu vari kurwa kwazouya vakomana vanonzi anagina vangu vachienda kugoridho ndo vazouya nevakomana avo vari apo vari kuita zvidhina ndo vauya nanagina ivavo
ndobva vabvisa mbuya mundende pamusoro pangu handimukunzwa ndobva vavakatanura bva vaibatwa uko vakomana vachindibata uyo mukomana rapa achindibata achindiburitsawo gedhi ava mbuya vachidai vachibva vangosvika bva vatakura mbudzi bva vaenda nembudzi kumba vachipedza izvozvo ndobva vabva vauya nasekuru ambuya vachidzika vakuenda kupolisi sekuru vachibva vagarira vati nhasi ndotokurwa ndamboedza kumira kutiza sekuru mira tinzwisisa sekuru vakaramba kwati hatisi kumbonzwisisana vana kwafombe muri kundijairira mandinyanya vana kwafombe makabvira kudhara vana kwafombe sekuru vakamira vakagara vakadini ndikaenda pana vakomanawo ndikagara nevakomanawo sekuru vakayambuka ikoko vakanditsvaga uko ndikahwanda ndikazobuda ndaane kuku sekuru vakagarira pamuhachawo ndopandazokufonera kuti huyai kunoku kunyaya iyi. Alright. Iyo nhau tainzwa. Takuenda panhau number 2 yemwana muri kunzi Makaparing. Yakamira senyaya iyoyo. Ndoyandapa. Ndapa mwana wandakaparing wandiri kunzi ndakaparing wacho. Ndoda kutanga kumavambo. Kwekutanga musi wekutanga 2020 ye tichisvondo rataida kurova guva ndakanzi ndakakanda mushonga nambuya vake vemwana mushonga mutsime ratapera mumugodhu ndanzi ndakanda mushonga wekuti ndiuraye vanhu ndokubva vauya bva vaenda kwasabhuku sabhuku akati nyaya yepoisoni inonetsa endai kupolisi ndobva taenda bva vaenda kupolisi ndobva kwauya tsamba ndobva ndapuwa tsamba yacho iripo mupambo ndinayo nanhasi ndobva taenda kupolisi vakasvika polisi ikavabvunza ini ndikabvunzwa vakanzi makamuona here achikanda mushonga mumugodhi zvikanzi isusu takangonzwa kurwadziwa kunhuhwa mvura nekurwadziwa nemudumbu zvikanzi ndobva maita sei zvikanzi ndopa takatanga kukupa mugodhi takupa mugodhi takatanga kupara mumatombo atakata kukupa ndopa takaona kabhodhoro keQtex inozorwa nemwana wake anonzi Maria ndobva taona kane mushonga poison zvikanzi saka kabhodhoro kacho kari kupi vakati takatokarasa zvikanzi alright imimi kana muchiziva kuti makapuwa poison makanwa mvura nepoison chiendai kuhospital munotorwa tsvina yamaita manyoka amaita modzoka nemaresults motopinda uye hatigone kumuvharira pasina maresults ekwadoctor ndobva zvanzi alright chiita sei chibuda imi mamai ini bva ndabuda bva ndauya kuno ndabva paya zvapfuura zvemvura tagara ndipo pavakati dzikamaiwa charipo here padhusa mumuoni ndopavakati mwana wangu akarepa uyu muri kuona musikana anova ndiye wandakaparingi wacho akarepwa mumapuranga mamachaka zvikanzi arepwa ruru mumapuranga mamachaka takaenda futi nenyaya yeyo kwasabhuku monyera vari kuiziva ndobva taenda vatanogadziriswa vataenzaniswa zvikanzi aiva garai zvakanaka iwe haufanirwa kurambira mwana ndati mwana mudiki uyu neuyu angarepe uyu zvikanzi aiyo iwe haurambire mwana anozviita ndikati alright ndobva yapera nyaya iyeyi haana kuzotariswa darepwa here haana kumbonotariswa haana ndobva yapera yakaperera pasabhuku ndobva yapera yakadaro mushure maizvozvo ndobva yayowe futi zvikanzi mwana wangu atora matches kumba kwambuya futi ivavo nefulawa yanga iri mugomo munogara grocery ravo akakanyanisa akaita mahumbwe mwana uyu ndipo patakabva ndobva tadzokera futi kwasabhuku tasvika kwasabhuku monyera kuye ndobva tatongwa nasabhuku monyera akati iwewe tsura mwana asaende mumaraini tarisa zvakutaurwa futi kunze atora fulawa akatora matches haita ine danger anogona kupisidzira dzimba dze1 unozozvigona here tikatsura mwana ikanzi nyaya yapera kwasabhuku monyera ndobva yapera paya ndobva datizve nambuya ivava ndobva zvanzi wandituka wanditi muroyi wazonditi
ndosaka musina mazino manditi ndosaka makapedza vana venyu ndobva taenda futi kwaSabhuku vafonera vana vavo vauya kwakwanyanyarai naRozi ndobva vauya ndakasangana navo apo ava vatanga kuita sei kuisa audio vakuisa audio ningini vakunditepa zvavaindibvunza vauya nayo ndobva taenda kwaSabhuku mangwanacho vatanotongwa nyaya vavaburisa audio iyo vavaratidza Sabhuku kuti izvi zvaanga achitaura izvi ndobva yataurwa nyaya yeye ndobva yapera vanzi aiwa iwe kumbira ruregerero kuna mbuya nokuti angatati ngaienda hayo mberi zvakanga iri chinzi ndavati muroi ndobva zvanzi aiwa nevasikana Rozi naanyara akati aiwa toda kuti akumbire ruregero hatisi kuda kuenda mberi takakura tichigatisana tichisara pamba pawo ipapa mai kana vakabuda kuenda marondera taisara pamba apa namai guru isusu vana vavo vachiuya vachisarawo kumba takagara zvakadaka namai vavo saka ndavakumbire ruregerero kuna amai vedu ndozvatainga sheshuwa ndakakumbira ruregero sekuru vakafa vasati vafa sekuru Jefero Sabhuku varipo kudare kwavo ndikakumbira ruregerero tikati sori amai tikanzi oraiti nyaya yapera hatizoda kunzwa imwe nyaya futi tikati hongu hatichada kunzwa imwe nyaya ewo zvapera kudaro musi uno marwedzuro ndo pandakaona Sabhuku ndichienda kuraini notenga mbamera Sabhuku akati Edina ndakati sekuru zvekanzi uri kuziva here kuti kwauya imwe nyaya kunoku kuraini kuno tikati handina nyaya ndikuziva inyaya yeiko nditaure Sabhuku haana kutaura nyaya akaramba achifamba achienda kumashops akati ndikukuda mangwana kuseni tikati oraiti sekuru ndinouya ndopandakadzoka takati kweinyaya yeiko ndobva ndatora chibage changu bva ndaenda kuraini kwaJefero unotenga mbambaira ndaakudzoka takasangana nomunin'ina wangu Shupi nai Shupi sekuru zvauya kuno pane nyaya yavambokuudzawo here pamwe sekuru pane zviri kuvanetsa zvavataurira futi Sabhuku maererano neni Shupi akati aiwa sisi sekuru vatouya pano vakatoti ndabva kwaMai Beauty ndabva kupi ndiri kubva pana Maki saka ndauya kuzokuona nandainga fodya kwaMai Beauty tikati tikanzi sekuru havana chavataura ndikati inzwa nyaya ndataurirwa naSabhuku tikanzi aiwa sisi handidi kukuvanzirai nyaya ndainzwa kwaMai Prasi anzi ambuya vaJankia Kimu vauya kwamai kwangoni kwemupurisa Sabhuku vataura kuti izvo iwewe wakapa Lulu mushonga wokuda kuuraya ambuya vake wavapa mushonga wokuuraya ambuya ake wampa mushonga iwowo ndobva wampa ring yekuti inoiswa zvigunwe kudai izvi zvodai yopfekwa pakati apa ringi iyoyo inoti akaisumudza inobva yashanduka kuita nyoka anenge amunetsa wese inobva anongosumudza kudai obva agomorwa nenyoka iyoyo angomunetsa wese anobva angokoborwa nenyoka ndakati inini zvikanzi kanzi sisi ndonyaya yandaita yanhadzwa kwaMai Prasi kamuda kunzwa zvizere endai kwaMai Prasi ndikati aiwa ndichaenda kumaraini ndikatoenda kumaraini ndautonotsvaga zvakawanda chirega ndidzokere kumba mumomoyo wakamboti ndiende kunobvunza sekuru ndikati aiwa rega ndimire tozosangana ikoko kudare ndoita seko ndakaramba ndidzokera mashure handina kunovabvunza ndobva ndarara usiku wese zvichindishusha mangwana acho nekufume nezuro ndopataka mupurisa waSabhuku apa muri kudiwa kudare na9 o'clock paenda apa vati muri kudiwa kudare kuna sekuru Mundende muri kudiwa kudare na9 o'clock paenda pambuya Jankia Kimu vati muri kudiwa kudare na9 o'clock ndobva vaenda ini ndakabva ndamhanya ndikati rega ndinoshedzawo munin'ina wangu kunenge kusina munhu vandamhanya kumunin'ina wangu vandanomushedza munin'ina wangu achibva akazouya achiteera ini ndatowo ikoko ndichibva nyaya yatanga kutaurwa ndobva yatsanangurwa mwana achibva atsanangura vakatanga kutsanangura ndigogo vake vatsanangura gogo vake zvavatsanangura nofunga mazvinzwa ndobva mwana anzi tsanangura abva atsanangura ini ndobva ndanzi ndizvo here zviri kutaurwa nemwana kuti ndozvamakamupa ndikati kwete kana pane n'anga kana maprofita ndandivhete vaona kuti ndizvo here zvandakapa mwana ndipo pavakabva vati aiwa nyaya yabva yanzi aiwa ava bva vanzi vakuenda kwaMusami vaenda kwaMusami vanzi kana mabva kwaMusami modzoka tozokupai tsamba yekuenda kwaMureva ndonyaya iri kuno
Saka ring yamakapa mwana maita anozoita mari sei? Andiandoziva matsanangurira acho kuti ndakamuti anoita sei. Ini handizive ring. Handina ring yandinayo. Alright. Aiwa zvakanaka. Ndofunga mazvinzwira zvavataura. Nhoroondo yacho yange yakareba hongu, asi ndodivi ravo ndo zvavari kutaura. Uyezve vari kuti kana muchida aiwa ngatisvitsanei kana kun'anga kana kwamambo. Inini ndinozvimirira nekuti handina mhosva. Ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Kasanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.